chishuwo chedu kuti vana ivava sekukura kwavari kuita vagokura vachiziva kuti Mwari anofanira kunamatwa mumweya nemuzvokwadi. Imweni yenguva vanodzidza nekuona, vanodzidza nekunzwa vanenge vachidzidziswa, asi toda kuti tisvike pasteji yavanodzidza nekuita. Baba we David.
David, I am food to my choir. But I'm going to go in the room. I'm going to go in the room. Para
David, and I found him up with a banger and getting a bullet. What I'm checking for? Zora about a group of Ben on no candy, a cup and no can and palace, your mum. What about him, ma'am? David, I got you, I'm a bit against the pressure and named my wife. Samuel, but first Samuel 17, verse 45. Panotaura kuti. Ipapo Davida akati kumaFilistia. Iwe unouya kwandiri nomuno ondo nepfumo nemaru. Asi ini ndinouya kwauri nezita raJehovha wehondo. O Mwari wehondo odzavaIsira aira vaunoshora. Nasi Jehovha ucha akuisa muruoko rwangu. Ndichakuuraya ndichakugura musoro wako, ndichapa ashirimbo dzokudenga nezvikara zvenyika, zvitunha zvehondo dzavaFiristia nhasi, kuti nyika yose izive kuti Mwari uripo pakati paIsraeri. Zvino kuti unga ano iyo yose izive kuti Jehovha haponi esi nemudondo kana nepfumo. Nokuti kurwando okwaJehovha iye uchakuisa mumaoko edu. Zvino muFiristia akati achisimuka achiuya kuzosangana naDavhida. Davhida akakurumidza akamhanyira kuhondo kuzosangana nomuFiristia. Davhida akapinza ruoko rwake muhomboto yake akabvisamo ibwe akariposhera akarwa muFiristia pahuma yake. Ibwe rikanyura muhuma yake iye akawira pasi nechiso. Naizvozvo Davhida akakunda muFiristia nechifura mebwe. Akakunda muFiristia akamuuraya asikwanga kusina munondo muruoko rwaDavhida. Nyaya iyi iri kutidzidza kuti kunyange uri mudiki kana muhombe, dambudziko rako raunaro muzvara nhasi ndiye Goliath wako nhasi. Davhida akaenda kuna Goliath nemuzita raishewe Jesu. Iwewe enda nemuzita raishewe Jesu kuna Goliath wako. David ainge ane zvakawanda zvokukurukura. Iwe unewo zvakawanda zvokukurukura zvawakaitirwa. Pawairwara, pawaimba kana une nzara. Izvozvo zvinhu zvaunazvo zvokukurukura kuna Mwari. Mwari ngaakomborere kuverenga kweshoko rake. Amen.